vateereri inokwazisa vatendi vose kereke yaKristu Jesu vakamugamuchira nevanomuda vanomufarira nevanomutevera, kukwazisa mhuri dzose vana baba nana mai vakomana nevasikana muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Ndini hama yenyu Bishop A.D. Madau, president weAFM in Zimbabwe. Ndinouya zvakare kwamuri muzita raShe nichiuya nenyasha neshoko raMwari. Kuti Mwari kudenga ngakuitirei zvakanaka, Mwari akuchengetei, Mwari akukomborerei, tikomborerwe neshoko raMwari. Ndichawana chidzidzo chedu kune magwaro maviri, kuna Marko chapter number 16, Evangeli ya Mariko chapter 16 verse 1 kusvika pa 4, na Mateo chapter 28. Chaverenga mavhesi mashomanana kubva ipapo. Sabata yakati yapfuura, Maria Magadharena na Maria mai vaJakobho naSarome vakatenga zvinonhuhwira kuti vaende kuzomuzodza. Mangwanani nomusi wokutanga wevhiki vakaenda kubwiro. Zuva robuda, vakataurirana vachiti, ndianiko uchatikungurusira ibwe pamukova webwiro? Zvino vakati vachitarira, vakaona kuti ibwe rakanga rakatokungurutswa nokuti raiva guru guru. Chaverenga naMatthew chapter 28 kubvira pavhesi number 1 kusvika pavhesi number 6. Nokupera kwesabata koedza nomusi wokutanga wevhiki, Maria Magadharena nomumwe Maria vakauya kuzoona bwiro. Zvino kukavapo kudengenyeka kukuru kwenyika, nokuti mutumwa waShe wakaburuka kudenga, akauya akakungurusa ibwe ndokugara pamusoro paro. Kuonekwa kwake kukange kwakaita semheni, nezvokufuka zvake zvaiva zvichena sechando. Zvino varindi vakadedera vachimutya, vakaita sevakafa. Zvino mutumwa akapindura akati kuvakadzi, musatya imi, nokuti ndinoziva kuti munotsvaka Jesu wakanga akaroverwa pamuchinjikwa. Haapo pano, nokuti wakamuka sezvaakareva. Uyai muone paakanga avete Ishe. Kurumidzai muende kunoudza vadzidzi vake kuti wakamuka kuvakafa. Tarirai, unokutungamirirai Galilea, muchandomuonapo. Tarirai, ndakuudzai. Mangwanani ano ndauya zvakare neshoko raKristu Jesu, ndauya zvakare neshoko raMwari, ndauya zvakare nevhangeri yorugare. Musoro wenyaya yangu mangwanani ano unoti, ndiani uchatibvisira dombo? Ndiani uchatibvisira dombo? Ndaverengesa nhoroondo mbiri dzenyaya imwe chete yezvakaitika pazuva rokumuka kwaJesu. Marko unotaura kurutivi rwake, Mateo zvakare achitaura kurutivi rwake. Vaongorori vamagwaro vanotaura kuti pamagospels ese, Matthew, Mark, Luke, John, the oldest one rakatanga nderaMarko. Marko ndiye akatanga kunyora. Pano tinosangana namadzimai. Handi pazuva rokutanga resandi. Regai ndibve ndataura kuti the reason why maKristu achinamata Mwari nesandi imhaka yekuti Ishe wavanotenda wakamuka kuvakafa nezuva resandi. Every Sunday maKristu anopemberera kumuka kwaJesu. Hongu tinogona kupesana nevamwe vanoti ngatisanganei tiungane chishanu, vamoti ngatisanganei tiungane mugovera, vamoti ngatiungane tisangane sande. Izvo zvose hazvina maturo. Umwe noumwe unorumbidza Mwari nezuva raanoda nechikonzero chaanofarira. Isu vanonamata Mwari nesande, kwatiri every Sunday tinoselebrata kumuka kwaJesu kuvakafa. Tinozviziva kuti pazvitendere zvose zviripo panyika, nevakazvivamba vose vakazvivamba vanozikanwa, nevane mukurumbira ukaenda kumakuva avo unovawana varipo. Asi uyu wakaramba chinonzi chiKristu, Jesu weNazareta, mwanakomana waMwari, wakamuka kuvakafa, mupenyu, ugere pachigaro paruoko rworudyi rwaBaba. Uye vaRoma chapter 1 verse 4 inoti kumuka kwake Jesu ndo kwakapupura kuti zviro kwazvo ndiye mwanakomana waMwari, uye ndiye muponesi, uye zvose zvaakareva nezvaakataura ndezvechokwadi. Tinonamata wakamuka kuvakafa, tinoselebrata
kumuka kwaKristu. Unozwa ivhangeri yatinoparidza ine simba nekuti watinoparidza mupenyu wakamuka kuvakafa. Zita rake rine simba nekuti wakamuka kuvakafa. Ropa rake rine simba nekuti wakamuka kuvakafa. Chechi yake haiparari nekuti wakamuka kuvakafa. ChiKristu hakuna unogona kuchipedza nokuchidzima. Even persecution, even nhamo, even satanism, even uroyi haugone kumisa ChiKristu nokuti wakachivamba mupenyu wakamuka kuvakafa. Ende haachazofi zvakare. Pano pataverenga tasangana nenyaya yekutanga vatinoona pazuva rokumuka kwaJesu, vachimanyira kubwiro, vachimanyira kuguva madzimai. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, ngazvizikanwe nevanhu vose kuti madzimai anokosha. Madzimai anokosha mumunhu. Madzimai anokosha mumakommunities nenharaunda dzatinogara. Madzimai anokosha kunation yedu yeZimbabwe. Madzimai anokosha mumakereke edu. Ndinombofunga kuti dai pasina madzimai panyika, tiri varume toga, tingadai tigarisana sei. Kune mapressure akawanda anopera, mafrustration anopera, mastress anopera nekuda kwokuti munyika mune madzimai. Varume ngatitendei Mwari nokuda kwamadzimai. Imbotarisa mudzimai ari pedyo newe uti Mwari ndinovatenda nokuda kwako. Appreciate that woman. Thank God for that woman. Now, toda kuti tione panapa kuti Jesu, tidzokere kumashure zvishoma asati amuka kuvakafa, paakaroverwa pamuchinjikwa. Shoko raMwari rinotiradza kuti madzimai akanga aripo, vadzidzi vose vatiza. Bhuku inoti vadzidzi vose vaJesu vakamutiza. Kwakawanikwa kune madzimai, mai vake Mary noumwe Mary, mai vaJames naJohn vakanga varipo, vari pamwe chete naye, of course naJohane mudzidzi waaida. Asi the majority, ruzhinji rwavadzidzi, they ran away. But women were there with Jesus. Women were there vachifamba naye. Pane imwe nzvimbo pana Luka unonzochinzi Jesu madzimai achimutevera achichema, unoti madzimai eJerusarema, vakunda veJerusarema, vanasikana veJerusarema, musandichemera ini, zvichemerei ini navana venyu. Kana zvikadai pamuti munyoro, zvichazodii pamuti wakaoma. Women were there when Jesus was crucified. Women were there. Vairepo Jesu achisungwa, vairepo Jesu achiendwa naye akatakura muchinjikwa. Pane rimwe bhuku rinotaura nerunhondo runonzi kune mudzimai unonzi Veronica. Jesu paakadonha akaenda mberi akanopa Jesu mvura yekunwa. Masoja echiRoma vakamudzinga ipapo kuti ibva ipapo siyana naye. Women are very important. Women are strong. Madzimai akasimba, madzimai ane rudo, madzimai ane mwoyo murefu, madzimai ane hanya. Kunyange waomerwa, mudzimai wako akamira newe, upenyu unoreruka. Mai vako vakamira newe, kunyange warambwa nenyika, mai vako havakurasi. Women are very special. Women are very important. Varume Mwari ngatibatsire muAfrica. Pfungwa dzedu dzichinje, maonero edu achinje, mwoyo yedu ichinje, ishanduke pamusoro pamadzimai. Tiwakoshese, titende Mwari. Pano pataverenga paresurrection morning, mangwanani okumuka kwaJesu, vadzidzi vaJesu vaya vakamutiza vachakazvivharira mumba muya mainzi, vakavhara vakakiya madhoo nekuda kwokutya. Asi tinoona madzimai iwaya aivepo pakuroverwa kwake, tinoona mangwanani ekumuka kwaJesu. Vanomukira komakuseni vachifamba vachienda. Mateo unoti vaida kunoona guva, asi Marko unoti vakanga vaine mafuta. Yaide tsika yavaJudha yokuti kana muJudha achinge afa, kana munhu achinge afa, vanoenda after 3 days or so kunozora mutumbi wake mafuta setsika yevaJudha. Bhuku inoti iyo kurutivi rwaMarko. Marko unoti vaitaurirana. Nauya vaitaurirana mubvunzo. Vanobvunzana mubvunzo unoti, ndiani uchatikungurutsira dombo? Ndiani uchatibvisira dombo? Nokuti guva raJesu rakanga rakakevhiwa padombo, raive dombo rakavezewa, muviri wake ukaiswa, ndobva vakungurutsa dombo hombe. Pandakaenda kuIsrael 2008, ndakapinda muguva raJesu akanorara paakarara, ndinoziva kuti ranga riri dombo rakakura risina unogona kukungurutsa. Vari kubvunzana madzimai mubvunzo.
Ndiani uchatibvisira dombo? Musoro wenyaya yangu ndo pauri nhasi. Ndiri kuti ndiani uchatibvisira dombo? Upenyu hwevazhinji hune mibvunzo. Imwe mibvunzo inogona kupindurika, asi vamwe vanopinda muguva pasina kupindura. Vakaropafadzwa vane mibvunzo yavainayo youpenyu yakapindurwa, asi vamwe vanoenda kumakuva avo kusina avapindura. Mibvunzo yatiinayo semajaya inoda mhinduro. Mibvunzo yevanasikana inoda mhinduro. Mibvunzo yeshirikadzi yakafirwa nomurume wayo inoda mhinduro. Mibvunzo yenherera iri kubvunza mibvunzo inoda mhinduro. Asi vamwe vanodziwana mhinduro dzemibvunzo yavo, asi vamwe upenyu hunofamba kusvika pakupera usina akupindura. Imwe yemibvunzo youpenyu iri kubvunzwa navana vavanhu, noti ndiani uchandibudisa mukurwadziwa kwandiri mukati mako uku? Ndiani ucharapa muviri wangu muchirwere chandakabata? Chimwe chirwere chakauya kwandiri ndisina mhosva, handiri ndakachitora, chakanotorwa nababa vakauya nacho mumba. Ndiani uchandirapa? Imwe mibvunzo iri kubvunzwa nevana vavanhu. Ndiani uchandibvisira mutoro uri kundiremera pamafudzi angu? Umwe mubvunzo ndounoti ndiani uchandiburitsa munhamo yandakazvarirwa mairi? Ndiani uchandiburitsa mumatambudziko andiri? Ndiani uchandiyambutsa? Kune mwana iko zvino akashoterwa neschool fees yake, akashoterwa nezvinhu muupenyu. Uri kubvunza mubvunzo unoti ndiani uchandiyambutsa? Vana baba munini vakandisiya, vana baba mukuru havana hanya neni, mhuri yokwedu haina hanya neni, kubvira pakafa baba. Vanobvunza mubvunzo unoti ndiani uchandiyambutsa? Shirikadzi ichibvunza ndiani uchayambutsa vana vangu? Mukati meupenyu tine mibvunzo, vana baba nanamai, tine mibvunzo. Ndiani uchashandura situation yangu? Ndiani uchashandura upenyu wangu? Pane matombo muupenyu hwavanhu. Pane matombo mamwe ari mumwoyo akakonzerwa nezvigumbu. Pane matombo ari mumwoyo akakonzerwa namashoko anonzi magara mwoyo. Vamwe vakaudzwa kuti uchafa uri mbwa, mumwoyo mune dombo. Umwe akaudzwa kuti uchafa uchishupika, mumwoyo mune dombo. Mumwe wakashorwa ukazvidzwa, mumwoyo mune dombo rinorema. Vamwe vane matombo mafudzi avo anovaremera. Vakatakura mitoro yemhuri dzisina vana baba, mhuri dzisina vana mai, vamwe inherera dzinochengetana dzoga. Pane matombo ari pamafudzi avo. Pane mubvunzo unoti ndiani uchandibvisira dombo? Dombo rinogona kumirira a hindrance, chiri kuvhara pamberi pako kuti utadze kufamba, utadze kuyambuka, utadze kuprogresa, utadze kupfuura pamberi. Vana vavanhu vane matombo ava maroadblock, matombo ava mahambu, matombo akamira pamberi pavo. Vamwe vari kufamba netsoka, tsoka dzavo dziri kubayiwa namatombo. Mubvunzo uri kuti ndiani uchandibvisira dombo? Shoko raMwari pavhesi namba 4 kuno kuna Mako rinoti vakati vachitarira, vasvika paguva, vakatarira vakaona kuti ibwe kana kuti dombo ratokungurutswa kare, ibwe ratobviswa kare. Tinotsvaka varume navakadzi vane maziso anoona, kuri kutsvakwa vakomana nevasikana, nekuti kana ukasaona unochema. Nyamba problem yako yakapera kare, unochema nenhamo yakapera, unochema negungwa ravazambuko, unochema nerwizi ravazambuko, unochema neproblem yakatosolveka kare nekuti hauoni. Ndinowanzotaura ndichiti maziso anotarisa akawanda, asi maziso anoona mashoma. Ndosaka vanhu vachiona Jesu vaiona mwana waMaria, vaiona kapenta, vasingaone kuti ndiye muponesi, vasingaone ndiye mwanakomana waMwari. Vakaona vaapostoli bhuku pana Acts chapter 5 noti vakanga vachiona vanhu vasina kudzidza, vasina kufunda, vasingazivi chinhu, asi denga richiona vaapostoli. Toda maziso anoona. Vaiona Dhavhidha, vaiona kakomana kamufudzi kaingoimba kachiridza rudimbwa, asi Mwari vaiona mambo waIsraeri, mambo wavaJudha. Rega kunetseka kuti vanhu vanokuona sei, farira kuti denga harikuoni semaonero avanhu. Maziso ako ngaavhurike uone zvaunoonwa nedenga uri. Murume unonzi Gideon ari mumapako akawanda achipura zviyo. Bhaibheri kuti ngirozi payakauya yakati mhoro murume womhare iwe Gideon. Nyamba iye paanozviona haasi kuzviona kuti murume womhare. Mwari ngaakuvhure maziso uone
potential iri mauri, uone simba rauinaro, uone nyasha dzauinadzo, uone talent iri mauri, upenyu hwako ugorega kuramba uchichema. Hanzi vakatarisa vakaona. Mwari ngakupe maziso anoti kana watarisa ugoona. Wambotanga uchitaura, hanzi vaitaurirana apa vakatarisa vakaona kuti ibwe ravari kuchema nezvaro rakakungurutswa kare, rakabviswa kare. Pane nyaya mubhaibheri muna madzimambo echipiri chapter 6 verse 7 yemurume unonzi Elisha waive nomuranda wake unonzi Gehazi. Bhuku inoti mamwe mangwanani achimuka makuseni Gehazi vakaona vakakomberedzwa nemasoja vamaSiria, vakakomberedzwa nemachariots, vakakomberedzwa nemabhiza nengoro. Akatanga kuchema akati, ishe wangu taparara, ishe wangu tapera. Elisha unobuda mutende unoti, young man, vari kwatiri vakawanda kudarika ava vauri kuona. Ndobva aisa ruoko rwake pamusoro akamunamatira akati, ishe vhurai maziso ejaya rione vari kwatiri. Gehazi anamatirwa akaona ngoro dzomoto namabhiza omoto navatumwa vakavakomberedza. Iwe uri kuchema izvozvi, uri kutya kurutivi rwako kuna Jesu weNazareta, kuna vatumwa vakakukomberedza, kune nyasha dziri kurutivi rwako. Ropa raJesu rinotaura zviri nani pamusoro poupenyu hwako pamberi paMwari. Jesu unokureverera, Mweya Mutsvene unewe. Meso ako ngaavhurike, urege kuchema. Meso ako ngaavhurike. Madzimai aya aichema achibvunzana, ndiani uchakungurutsa dombo? Asi when their eyes were able to see, vakaona kuti aiwaka chatanga chema nenyaya isipo, dombo rakabviswa kare. Mwari ngakubvise akuvhure maziso uone kuti dombo rakabviswa. Mamwe matambudziko atiri kuchema pamusoro pawo akatopera kare. Dzimwe hondo dzatinonetsana nadzo ndopaunonzwa kuna vakoronike vechipiri 20 verse 20 Mwari achiti, kurwa hakusi kwenyu, hondo haisi yenyu, ndeyaJehovha. Imwe hondo yauri kuchema Mwari wakairwa kare akapedza. Jesu ari pamuchinjikwa akadanidzira akati, zvapera. Zvokuchema zvapera, zvekushungurudzwa zvapera, zvekunetswa nemweya yechina zvapera, zvekunetswa namadhimoni zvapera, zvekuroyiwa navaroyi zvapera, zvemamhepo zvapera. Uri kuchemei nekuda kwezvinhu zvapera? Unonzwa Pauro kuna vaKorose 2:15 achitiye, wakatora rugwaro rwaipesana nesu akarurovera pamuchinjikwa. Pane rugwaro rwaipesana newe, pane mhepo dzaipesana newe, pane mashoko aipesana newe, akaroverwa pamuchinjikwa akakundwa. Rega kuchema. Nawo Mateu paanorekodha nyaya yekumuka kwaJesu pamusoro pekuti dombo iri rakabviswa sei, Mateu unoti pakavapo kudengenyeka kwenyika. Mutumwa mukuru achiburuka, mutumwa wekudenga akapfeka ngubo chena achipenya kwazvo nekupenya kunotyisa. Vana baba nana mai, kana Mwari akurwa hondo dzako unotuma vatumwa, kunyange usingavaoni. Zvizive kuti mumba mako mune vatumwa, mumotikari mako mune vatumwa, around you kune vatumwa. Vana vako pavanoenda kuchikoro vakakomberedzwa navatumwa. You are surrounded by angels. Shoko raMwari rinoti vanoimba naJehovha havazununguswi. Sekukomberedzwa kwakaita guta reJerusarema namakomo eZioni, Jehovha unokomberedza vanhu vake kubvira zvino. Pane vatumwa vanotirwa hondo dzatisingaoni. Pane patinopotswa nemaaccident tongonzvengeswa, toshaya kuti ndanzvengeswa sei. Pane vatumwa vanorwa hondo dzako. Hanzi pakava neearthquake, pakava nekudengenyeka kwenyika. Nyika ngaidengenyeke around upenyu hwako. Nyika ngaidengenyeke, nyika yako yomweya ngaidengenyeke. Mwari achipindira munyaya dzako, Mwari achisolva maproblems ako, Mwari achipindira mibvunzo yako, Mwari achirwira vana vako, Mwari achikuyambutsa. Nyika ngaidengenyeke. Kuna vaHebheru unonzwa achiti, paya ndakadengenedza nyika chete, asi zvino ndichanyengenyedza denga nenyika. Zviya zvisina simba zvichaparara, zvichawira pasi, asi zviya zvine simba zvasara zvakamira. Bhuku inoti pakaitwa kudengenyeka kwenyika ikoko pakanga pane magadhi. Bhaibheri inoti vaJudha vakaenda kuna Pilate vakati, Pilate, vatenga Pilate nemari. Nyaya dzeshoko muhomwe dzakatanga kare. Vakatenga Pilate nemari, zvikanzi Pilate titsvakire special masoja anonzi Epitorian Guard, special army inochengetedza guva iise seal, nekuti tsotsi riya rinonzi Jesu rinogona kumuka kwakafa, kana kuti vadzidzi vake vanogona kuba chitunha chake voti amuka. Zvino damage inoitika kwatiri yowanda kudarika yatoitika kare.
ndobva pirate apparatus, masoja, magadhi ekugata kuti kunyanga akamuka vanomubata, hapana chinoitika. Regaita kuti upenyu hwevana vavanhu hune mademonic guards akaapointwa naSatani, akapointwa navavengi, akapointwa navaroyi kuti vagadhe kuti usaroorwa, vakagadha kuti usabata mari, vakagadha kuti upenyu hwako usasimuka, kunyange ukashanda zvakadini kuti upenyu hwako usimuke. Pane zvakabata magadhi, mademonic guards anoti mubatei asamuka, mubatei achasimuka, mubatei upenyu hwake usafamba. Anodega ndikutaurire, kudenga kuna Mwari anomira newe, kudenga kuna Mwari unokurangarira. Hanzi mutumwa paakaburuka nyika ikadengenyeka, magadhi aya akavhunduka akatya, akaita seakafa, they were paralyzed. Rega ndikuudze, the power of the resurrection, the power of the gospel, the power of the blood of Jesus, simba rokumuka kwa Jesu rinotsigira evangeli, simba rokumuka kwa Jesu rinotsigira ropa ra Jesu, simba rokumuka kwa Jesu ndo rinoshanda mumuviri mako, ndo rinoshanda mumba mako, ndo rinoshanda mulife yako. Rega kutya rekuvhunduka. Mademonic wire, they were paralyzed pakamuka Jesu. Satan was defeated pakamuka Jesu. Mademoni akatorerwa simba, Satan akatorerwa makii. Ndo saka Jesu paakamuka kuwakafa akati all authority, simba rose kudenga napanyika rakapiwa kwandiri, ndini ndine makii eupenyu, ndimi ndine makii ekufa. Rega kutya rekuvhunduka. Mademoni akatorerwa simba, varoyi vakatorerwa simba, mamhepo akatorerwa simba, mademoni ose nezvose zvikwambo hazvina simba. Jesu vakamuka kuvakafa. Rega kutya, rega kutya. Demons were paralyzed. Varoyi vakauya kumba kwako, they are paralyzed. Mishonga yavo ndogara kutaura nchiti varoyi vaya vane nyoka, ndikasvika inini pandosvika ndifamba naJesu, nyoka dzavo dzinova paralyzed, mazango anova paralyzed, zvikwambo nezvitokoroshe zvinova paralyzed. Hazvina zvazvinoita nekuti ndofamba musimba raJesu vakamuka kuvakafa. Ndovanomutuma musatya, ndinoziva muri kutsvaka Jesu, uyai muone paanga avete. Uya Jesu akaroverwa, wamuka mupenyu, haasi pano. Endai munoudza vadzidzi vake kuti mupenyu. Regai ndikuudzei, our answers are in the resurrection power. Mibvunzo yatiinayo yakapindurwa, hondo yakakundwa, basa rakapedzwa. Ndosaka chimba kuti wakandizuva norudo, basa rakapedzwa. Jesu wakandida, pamuchinjikwa wakapedza basa. Rega kunetseka nekuti uchadyei, rega kunetseka kuti uchayambuka sei. Jehovha unokuyambutsa nomunana, unokuyambutsa neruoko rwake. Rega kuvhunduka. Dombo rehindrance rakabviswa, dombo rinorema rakabviswa, dombo reroadblock panzira yako rakabviswa. Hapana nhumbi inogadzwa nomuvengi inoita chinhu muupenyu hwako. When the enemy comes in like a flood, mweya mutsvene unosimudza chiyero, unosimudza flag yekuti uyu habatwi, uyu imba yake navana vake, it's a no-go area. Muvengi unowira pasi, paunza ubudiriri unobudirira. Nemavanga aJesu wakaporeswa. Romans 8:31, kana Mwari ari kurutivi rwedu, ndiani uchatirwisa? Ndiani uchatikunda? Ndiani uchatiwisira pasi? Hatiwiri pasi nekuti Jehovha uri kurutivi rwedu. Dombo rakabviswa, dombo rakabviswa, namavanga aJesu wakaporeswa. Vavengi vakakundwa, madhimoni akakundwa. Verse 37 yavaroma 8 yoti tiri vakundi pazvinhu zvose izvi, tiri vakundi burikidza naJesu akatirwira. Jesu wakatida. Mwari anokuda, Mwari unehanya newe. Solutions are found in Jesus. Answers are found in Jesus. Dombo rakabviswa, dombo rakungurutswa, wakafa akamuka. Mupenyu unorarama, vana vako vanoyambuka, upenyu hwako hunoendeka, ramangwana rako rakanaka, paukanza usvike unosvika, business rako rinorarama, nyika yedu inorarama nekuda kwaJesu wakamuka kuvakafa. Hatitarisi kune vakafa, totarisa kune iye wakamuka kuvakafa. Mwari udenga ngave nekereke yake, ngave nevatsvene, ngave nevatendi, ngave nemabhishopu, ngave nevafundisi nemakereke, ngave navose vanoziva Mwari. Zivai kuti dombo rakabviswa. Rega kuchema, rega kuchema. Unochemeiko? Usachema, nekuti uripo anokuda, uripo anobvisa matombo, uripo anokuchengeta, uripo anokuda anehanya newe, uripo anokusimudzira. Mwari udenga ngaakuitire zvakanaka, Mwari udenga ngaakukomborere, akurangarire, akuropafadze muzita raJesu Kristu. Rega ndinamate. Baba, ndinokutendai, dombo rakabviswa kare, matambudziko akapera, hondo yakapera. Baba, hondo yakapera, basa guru rakapera. Makati zvapera,
zvekuchema zvapera, zvekutambudzika, zvekushungurudzwa nemadhimoni, zvekushungurudzwa nezvirwere, zvekushungurudzwa navanhu zvapera. Vanhu venyu Mwari ngavazive kuti dombo rakabviswa, rakasudurudzwa. Nakutendai Baba, rangarirai vanhu venyu vanzwa shoko iri, umwe nomwe aitirwe zvakanaka, aone ruoko rwaMwari, aone nyasha dzaMwari, aone munana waMwari, anyaradzwe naMwari, asimudzwe naMwari. Rangarirai nyika yokwedu, rangarirai vatungamiri vayo, rangarirai hurumende yayo, muitire nyika yedu zvakanaka, muitire vatsvene zvakanaka. Vasingakuzivi vakuzivei, vari murima vawane chiedza. Ndanamata nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen. Vafamba.